Hello? Yes, baby. Hey, Dr. Baby. Think about 15 minutes in the sugar. It's okay. iPhone aichaitisha mwari. Ona kutsemuka kwaikaita. Tosama kuti plan B ndandochinja. Ichiri tombota chai. Ndivyo. Madinda. Ndasenda. Bana sema ndivyo. Tashia pa jini penyu nda. Alright. Chainduzo chakona ngira. Amenoti hauna ego keshere ndoda kujusa phone yangu ndafona memo. Nana ego keshere ndara but mona nyenga chiri kumanje ndara. Inini ATM chi yokuna kuibata but ndachitoda kutofonera uchi ayanda mona but ndara manje ndada uzochiwo mona phone yangu manje ndara ka. Aisikuita kubudisa maiza ndara. Sateguna kudarika pa shops tichitenga chi ATM maiza tobataita chi scratch amuri muzona senga. No bozo ntingira ATM. Aiwa ndara isa mtoisa mdara msachika mdara. Ndokupa phone yangu uzo ndio ubawaita majira. Ndoita majira mdara musiona. Uzo ndafuna memo chop asinya ayuri wangu. Aiwa. Wasimbiza wasona manje. If vodzoka chi ne phone yangu yapo wanti. Aiwa iri bombe swa. If Thanks for coming. I'm to go. I was really waiting for you. Yeah. Anyways, it's something that I wanted to show you. Hey, wakazotenga phone. Yeah, it's naniwa. Yakanaka. It's naniwa. I just tried to upgrade. I think that's You don't want pictures, eh? This Monday it's not one. It's not that better. Yo! Let's go to my pictures. I know to Yeah, that's what I want to say. Mera chimbosekerera. I'm not like in the mood to smile. Sure. Anyways, it's like we just try. Mera kundina kufona kanzi my love. I still wrong number. Hello, yes, baby. Baby? Ndian, Tony. Chimbomira, I still wrong number. Iwo Ndian. Iwe Ndian. Aiwa, kamuridzi wefoni. Ndati iwe Ndian, utini ndiri musikana womuridzi wefoni. Uri musikana wake? Cha, imbomira kakuda kundiita senge ini ndakutopenga. Ndini musikana wake, saka yaudotana nani? Aiwa, iwe ndiwe ani? ndiri musikana womuridzi wefoni. Ndati iwe Ndian iwewo. Cha, imbomira ndiche. Mira izvozvo. Basi ndati Ndian. Uri kuida ifoni yake? Ndini muridzi wefoni. Aiwa, kana ndafona kana ndiri kufonera mukomana wangu. Ndinogara ndichifona ndichitaura naye pasarusa ndizoti wrong number.